Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, NDADHINIWA prayer group. Mapisarema 121. Musoro shoko Wangu Mwari haakotsire. Chipedza ipapa ndoda kuti tipinde muprayer. Tambotanga imwe audio yandati let's worship him. But inoyi ndikuda kuti tipinde muprayer. Tirikuda kuti tideclare andiziye situation yauri, andiziye dambudziko rawatarisana naro, andiziye ma problems and the challenges that you are facing right now. Vamwe vane ma problem ekuti vana vari kurwara, vamwe vane ma problem ekuti marriage yatoparara, vamwe vane ma problem ekuti ma in-laws havadi, vamwe vane ma problem ekuti vanoshungurudzwa manheru nema spiritual husband, vamwe ndo vane ma problems ekusemwa, vamwe vari mu situation ekuti ari kuti akafunga ndinopabuda here, haabude aine answer, haagone kuwana minduro. But ndauya nemusoro weshoko wataverenga pana mapisarema 121 wandati Wangu Mwari haakotsire. Regai ningotangira pa verse number 4 inoti tarirai muchengeti waIsraeri haangakotsire kana kuvata. Regai ndipadzokorore zvekare. Ndarikuda kusumudza vamwe mai vapinde muprayer vati hey you devil, listen to me and listen to me clearly. Wangu Mwari haakotsire, Wangu Mwari havate hope, Wangu Mwari harisifuza, Wangu Mwari anoona. Ndambotaura kune imwe audio ndikati manesa anoenda pa off duty, manesa anochaisa, munhu wese kubasa anochaisa, chero wako murume kubasa kwaanoshanda ane time yaanochaisa. Asi wandauya kuzotaura nezvake anonzi Jehovha wehondo, anonzi Jehovha wehondo. Bhaibheri rinoti harare iye wakachengeta Israeri. Bhaibheri rinoti tarirai muchengeti waIsraeri. My God. Kwaita vamwe mai vanosumuka izvezvi vopinda muprayer. Kwaita vamwe mai from China, kwaita vamwe mai from UK, kwaita vamwe mai from America, kwaita vamwe mai from South Africa vari kusumuka vopinda muprayer in this situation yatinayo coronavirus. Odeclare wati tarirai muchengeti waIsraeri haakotsire kana kurara hope. Wandu mwararare rimwe zuva Elijah anoti edzerai zvichida wakotsira, edzerai zvichida afamba rwendo. But Elijah anoti Wangu Mwari haarare haakotsire, haatsumwaire siku nesikati. Time yamunenge muri off duty, Wangu Mwari haaende off duty. He is always alert, he never slumber nor sleep. Bhaibheri romvarata Jehovha ndiye muchengeti wangu, Jehovha ndiye mumvuri wangu paruoko rwangu rwerudyi. Zuva haringandibayi masikati nomwedzi manheru. Jehovha anondichengeta pane zvakaipa zvose, anochengeta mweya wangu. Jehovha anondichengeta pakubuda, anondichengeta pakupinda, anondichengeta nguva dzose nekusingaperi. Pana amai vandoda kuti vapinde muprayer. We want to declare and to decree. Listen to me devil, you are a thief, you are a destroyer, you are a killer. Unouya manheru but Wangu Mwari harare. Nerimwe zuva vadzidzi vanoti mambo anobva anoenda kuna mambo wabvunza, vanoti ndiani waita izvi. Mindiro yoti muvengi wakauya manheru. But ndauya kuzodeclare kuti kunyange ukauya manheru, my God never slumber, my God never sleeps. Kunyange ukauya pakati pawo, Wangu Mwari anenge akasvinura. Vana baba naana amai haana kurara pa situation yako, haana kurara pa marriage yako, haana kurara pa business rako. Vana baba naana amai in this COVID-19 Jehovha watinonamata haana kurara. Rabo shatara rabo hoya murata tariatera. Tinoda kuenda pamberi paMwari tideclare iye muchengeti waIsraeri haangakotsira, haangavate hope in such a time like this, haangavape hope in such a season like this, haangarare hope in such a situation that we are facing like this. We want to enter in prayer to declare teaching
join prayer. Aharare pa wana wangu, aharare pa murume wangu, aharare upon my calling here. Wangu Jehova, aharare hope. Sikuda kupinda prayer tina mate. Matere rabo shika mauta teriata. Rabo shata mauta rabo shita. Mureta tara rabo shata. Your helper is here. Your comforter is here. He doesn't sleep. Ribro shata maha. Matere rabo shika mauta tere rabo. Anewe right now. Beside that bed. Yakaisko manawa ko oxygen. Anewe right now. Mule barum. Anewe right now. He doesn't sleep no slumber. Anewe right now. He doesn't sleep no slumber. Mashata rabo. Rimo shata maha. I want you to join in prayer. I want you to end in prayer. Start to declare. Wangu harare. Wangu haakotsire. Pandiri ndo par. Murena mashata. In my kitchen is there. In my bedroom is there. In my business is there. In our church is there. In our nation is there. In our Africa is there. He doesn't sleep. He doesn't slumber. Murita paha. Ripro shata maha. Matera rebo shita. Rika tera rebo shata. Mureta tariha. And the peace nezuha. Murena katsuha. Mashata rebo ha. Mauta tera rebo shita. I want someone to join me. Repro shata maha. Ingosumuka pauripa. Begin to pray. Begin to pray. Begin